ndakanga ndisina kugadzirira, zvese zvakaitika pasina kufungidzira. Zvawaive ruvheneko, ndakati ndichazova newe nekusingaperi. Munamato watakaita takabata bhaibheri, ndanga ndakutojaira kuve newe pasaide pangu. Zvese zvakachinja, ndakasara ndichidemba waive zvese zvangu zvino hope dzangu. I remember your smile, now it cuts me like a knife. Wait, zvacho pane nyaya ma ana mbuya zvatongoimirira asikana uya imunyatsotikire muri padzi kubvewewo maoko. I'm telling you amainana kunze kwakaoma mavani life baba ede zvandakaona chienda kudzimere kanjani pazimu pari kupisa baba. Ndikungonzwa amainana kunze anzi aifona ibatai mukuru batai ndidiki pari kuti akubvira moto. Tomboitai muchimiramira asikana muchijira jira ngamaita basa naye asikana ngokuti nyaya dzidzi dzinoda kuti uchitsengaka zvoda kuita uchitsenga asikana zvoda kuita mai mwana muchinimira muchini zvino naye asikana munoshanyirwa here asikana zvino kana ndakudarini ndotora rini asi ndendamwa unoziva kuti unowerengerwa kakunzi apa ndadhudhudza kowe ndinobhoda yakawandira asikana aiwa asikana kana zvikanzi kanyanya kana zvazvakunyima aiwa Queen Mother ka ini aiwa zvazvo kuti Queen Mother munopedza chikamu changu here kupedza aiwa Queen Mother ndosara ndisina mwana makazoita sei asikana nemarriage makazoita sei makazodii mwana nemwana zvandakazoita payaka akakomana ndakazokaramba kati unange like ndiri desperate about marriage inogoshinga mwana ndakabva ndatozoshingenyi kumwana wakasiya mamanzosema bhisikitsi ayakaoma amai mwana akaoma kuenda ruma ndichikunzwa zvakapavaka ndimatenge futa yakaomarara yakaomarara kudai yatenga mutauni tiri titogurwa mazina asana nezvivhani basa rese wazotanga imanyatsoora nekuverenga asikana ibi pechinobva wanyanyawo mafana kutenga mabhisikitsi akapava kuidadaka nongo mutinanokwadzichidziya inini ndinondiziva kuti ndotaura atitidziya pera anyway ndichadzitenga futi handichamatenge futi ndimatenge futi so zvikazoitika payaka kakomana ndakanoti kanyanya kundivhurira hombe pandatozoti paya mai mwana ndaona kuti munhu ada kundidhirirawo aenda kubasa asvika ndavharisa imba ngwadi paya ndandataura nemurungu wangu ndadzokera kubasa kumwana chinzwa unzwa ndikatosiyana nechito nenhumbu kakomana katenga preparation katenga ini peke preparation murungu ndandaenda kubasa paya ndakumbira murungu vatonditi wale chivese zvoti nhumbu ndikada kuzvara kuzimbabwe bhozi ino ndani neoperation yekudhara ndikati pamwe kakuzima hatitwe maoperation ndobandati fine paya ndandototaura nemurungu murungu vatonditi bo ena nozvara kuzima ndakapeka mama ndakapeka zvimwe ndikasiya ndanyatsotengesa ndasiya ndachengetesa zvinhu kuna masitendi wangu bum kuzimu kakomana idzoka basa akasvika mupamusoro muri but alright iwewe angaze ndazvitokurodza futi here kana kuti ndiwo nyaya yemusana wayo wangu akatozoramba achiripita ndakamubatika hobho manzwa nedifferent yewakadzi wahombe wapfupi watete warefu ini ndikati ndingazvikwanisa asikana pandiri pandakati mhapanapa ndinyinye simba rekushanda ibidiwe ende kuzimu pandatosununguka mwana wangu paya ndikatozoita kaatachimenti kangu kakamwana kachingisa kubva kasununguka ndakatozomusiyira mama wangu izvezvi ndakadzokera kubasa ini achazokufunga zvako
Ngodzindudze kuti ndiani mukadzi angagarire zvinhu zvakadaro. Achangoita vakadzi hobhu unauya aenda nemunhu wake waasingachinji. Wakatogona wakasiyana nazvo. Airamba kachimondifonera ndapanga kugara ndikangofika musikana. Sabvume kunyengedzwa, sabvume. Izvo kasikana ikakona kakandifonera kakati munhu yaagariki naye maigara naye tingatishingirira. Dzimba dzinoshingirirwa. Mukamwana amai mwana mukasiwa. Shiri kasikana. Koka ndakazoona ndika achifamba nako murodhi. Mama. Ungati kuti kana polio. Ungasina baya tetanus. Ungasina baya polio. Mama. Mukomana ndatainongerera iyi. Mimi ndakano zviri ndakangoti 9 kazvizoita kuti unorwisa ka kazvizoita kuti unototsaka kuti iyi type haisisi type yangu manje because wona munhu akunongerera zvese zvese ka ndakati itai muri kuita blood munenge makatemerwa nyora dzichipfambi mai mwana maitozozadzwa chirwere nezvinhu zvinakasa kana munhu angakuenda kune vane vasina hura akubhati hura neimwe type kwete bva tine munhu wekuti nenyasonoti uyu munhu ona type yakasangana nayo ainayo murume wako ndo type yekuti vanongasvika kumbaka unotobika sadza wogodya mukonde kudai hope pum zvinotouya ivo mukonde kadi stress ndakaseka nitide kuti ndicheme ndakaseka ndokupusa manje kuneta varume murume kana wafunga chihuri handiti enda kune klasi iri pamusoro pemukadzi wako zvekuti kana mukadzi wako akakuona famba nemunhu iyeye anosvika kumanita stress kana poison anogona kuita zvino tikada kuzoitira tiri tutukonika dzokuitira munhu akanyanya kudarika iwewe unozorara here inini obvious murume wangu akandichita handife ndakanhongerera ndoari pamusoro pake zvekuti iye kana kana aifamba nemurume iyeye anoita 10 days akararama amuki anopinda nebhutsu gumbezi kuti saka munhu akutorema zvekudaro akatozoona kuti ndichiposta zvangu pafacebook musi wote mukadzirire sai akatozoona kuti wakumanaka munhu aitoanofana kupinda magumbezi everyday aine bhutsu aona mufesto wako because aisi ari kutambura ari kumarabu kundisuwa ndoko achaita achandifunga ine ndichakadii naye asikana ndichakadii kanoenda kunoona nepori ndakamboraidza muti wegwaya zvakadaro akuna zvinhu zvakadaro asikana Every day could chase I'm a goal, okay. Ndikadonza team yangu to fly. Hatidi kutamba hey, do we grind till we die. Ndakabva pa zero, nyasi ndiri hero. Vamwe vacheka moyo vakandaidza nero. Zvino ndine vision, ndine precision. Ndaka learn lesson, pasina permission. Ndakarama ndichiwira chiroto. Ndichingobaya mabloka seloto. Nyasi ndakuita real cash. Ufais wangu full of flash. Musazvipamidza because otherwise mukazvipamidza ndakuudzai munopachema ende munoenda kumakuva sita because ndizvekujairwa pamurume.